vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndine nyanga iyo inofema. Nyanga iyi painotanga kubuda honye inenge yava kuda ropa, zvinenge zvava kureva kuti nyanga iyi inenge yava kuda ropa. So ndinofanira kuti ndinge ndichizowana munhu uyo wandinouraya, but pari zvino dambudziko riripo nderekuti ndiri kushaya munhu wekuti ndinge ndichikwanisa kuuraya. Wekuuraya haasi kubatika, uye zvekare pane avo vandainge ndakanyora mazita avo pasi havasi kubatika, uye zvekare ndiri kuvatadza. So iniwo ndiri murume, uye zvekare ndiri makore 55 years ekuberekwa. So ndakarorawo vakadzi avo vanokwana ivo kuita 7. Pavakadzi ava vari 7 kudaro, mukadzi wandakazoroora wenumber 2 ndiye chete akazviziva kuti I was previously married, uye zvekare nehama dzake dzikazviziva kuti I was previously married, but vamwe vose avo vakazotevera kumashure hakuna kana ainge achizviziva. Zvandaita ndaiti kana ndikaroora mukadzi muHarare, paanozofa paya ndobva ndamboti garei, ndobva ndaenda kune imwe nzvimbo, ndobva ndachizonoroora. Kutoroora chaiko ndaitoita kana zvekuhaya kuenda kuBhawa, ndobva ndahaya vana tete avo vandinenge ndabva navo kune imwe nzvimbo, ndobva ndatoti idzi ndidzo hama dzangu. Nekuda kwekuti ndainge ndava nemari, kana uine mari hakuna kana chinoramba. So mukomana chindakaroora vakadzi 7 vose vakapera kufa, because kubva zvandakaenda ndikanorombesewa kuMozambique ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga bhuku. Ndakatenga bhuku ndokubva ndachizotanga ndanyora zita raamai nerababa, ndokubva ndachizotanga kunyora mazita mamwe masiblings angu nehama dzangu, ndichizopedzisira nezita remudzimai wangu. Mushure mekunge ndanyora zita remudzimai wangu, ndikabva ndati nevamwewo avo vachatevera kumashure. Ndaiti kana mukadzi wandinenge ndichigara naye akatanga kurwara, ndaitanga kupa vabereki vake kana kuti hama dzake mari inenge yakawanda, iyo inenge ichifanira kuti inge ichizoshandisiwa parufu rwake. Kana azofa paya, pandinenge ndava kudanana neumwe mukadzi, ndaimunyora zvekare zita rake mubhuku. Saka iro bhuku iri zvarinoita, kana kuri kunzi munhu uyo wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizouraya, kana kuri kunzi zvechokwadi anofanira kuti ange achizofa nenguva yacho iyo, bhuku parinenge rava kuda upenyu hwake, ndinokwanisa kutonyora zita rake. Asi kana kuri kunzi munhu iyeye anenge achindiremera spiritually, aine zvinenge zvakamuchengetedza, handitokwanisi zvachose kuti ndinge ndichinyora zita rake. Peni iyi inenge ichita kurema, uchita sekunge munhu ari kuda kusimudza njanji isingafambi, peni ichiita kurema. Ndinobva ndatoziva kuti bhuku rinenge raramba kuti ndinge ndichizochekeresa munhu iyeye. Kana tichiri kudanana paya, ndinobva ndatongomuramba zvekuti kana iye anoshamisika kuti ko munhu uyu azondiramba ndamutadzirei. Then kana kuri kunziwo ndinenge ndakwanisa kunyora zita rake, ndinobva ndatanga kugara naye. Kuroora, aiwa kuroora handimbokoni nekuti mari iripo. Then ndinoti kana ndamuroora pakuzonogarisana paya, pane mimwe mishonga iyo yandinopota ndichimushandisira. Dzimwe nguva ndinenge ndichimuisira mumvura yekunwa, then obva achizotanga kurwara. Kwava kudzokorora zvekare kuita mikodziya, ndobva ndapa hama dzake mari, ndiyo mari zvekare inozoshandiswa parufu rwake. So ndakapedza kuuraya hama dzangu, because kana dziri sehama dzangu ndainge ndakaita mhiko yekuti after 4 kana kuti 5 years panofanira kuti pange pachizowanikwa anofa mudzinza. Kana kuri kunzi ndinenge ndashaya uyo wandinokwanisa kuuraya, ndipo apo panozodiwa ropa remutorwa. Asi kana ari mutorwa, vanhu ava vanenge vachifanira kuti vange vachizofa vari vaviri mumwedzi miviri inenge yakatevererana, sekuti mwedzi uno apo pandinenge ndapotsa wehukama, then ndinobva ndachizouraya uyo anenge ari mutorwa kwandiri, then mwedzi unotevera zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichizourayisa zvekare umwe mutorwa. So ndokuchengetedzawo kwandinoita mhiko dzangu ikoko. Uye zvekare nasikuru avo vacho vakandibatsira, ndakabva ndachizovakumbira kuti vange vachindipawo mushonga
wekuti ndinge ndichidzikamisa hana yangu kuitira kuti kana zvikanzi yava nguva yako yekuti unge uchizochekeresa nguva yacho yakwana ndisazonzwira munhu tsitsi. Asi mushonga uyu ndakazoona kuti iwo unotokonzeresa kuti unge uchizova munhu anenge aine hutsinye zvisingaiti. Mukurarama naturally ndiri munhu atori nehutsinye. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininimo ndiri hairdresser, ndinoshandira vamwe amai avo vakatondibudira pachena kuti ivo vakarombera kumasowe saluni yavo, uye zvekare mamwe mawigi avo avanotengesa ende vatori nemaketi yakakura paFacebook. Vanotengesa mawigi, vanotengesera anga vari maSouth African kana kuti ani zvake, vane maketi. Tinogara tichingoendesa mawigi aya kunana Pep ende vanoita mari zvekuti pawiki vanokwanisa kutobata mari inenge ichisvika kana kuma20 kana kusvika kuma30,000 because maorders anenge achingopinda chete. Even pangava pari pamaTiktok vanenge vachingowana macustomers. So pane pamwe apo pavakatomboti business rangu rinenge richabroka nekuda kwekuti vana Shane vava kutengesa mamwe mawigi anenge ari glueless. So vakatomboti zvimwe kuda vanhu vazhinji vachazongotanga kungotenga mawigi acho iwawo. Asi ndakangoona kuti vainge vachingoramba vachitowana macustomers akatowanda, ndopavakabva vachizondibudira pachena kuti ivo vane umwe muprofita anogara muPretoria even though hedu tichigara muJoburg. Saka hanzi each and every night she drives and she goes to Pretoria. Vane mvura iyo yavakati vanoenda vachinopiwa mvura iyoyo. Saka ndakati aho, munopiwa mvura yemunamato? Vakabva vati kwete, mvura iyi itoriwo mvura yaanotenga kubva kuno umwe muMozambican. Saka murume uyu wekuMozambique hanzi anowirirana neimwe n'anga itori nemukurumbira kuMozambique ikoko. Ndakavabvunza kuti imvura yei, vakabva vaseka zvavo vakati ndichazokurakidza zvako. So nerimwe zuva vakazoti handeiti sekuPretoria. Takaenda kuPretoria kuya ndokubva vachizotengeserwa 5 liters. Munoziva kuti 5 liters iyoyo vakaitengeserwa nemari 6,000 rands yavakaburitsa kwava kupa madzibaba vaya, ndokubva vapiwa chigubhu chavo chemvura. Mukomana acho vakabva vachiisa pakati pemakumbo avo. Tichiri takamira kudaro navo madzibaba ava tiri kuseri kwemba yavo, ndokubva tachizodriva tichidzoka zvedu kuJoburg. Mukomana acho mangwana acho makuseni vakandifonera vakabva vati uya kusaluni. Ndakabva ndachizoenda kusaluni, it was somewhere kuma7:30. Ndokubva vanditi iwe neni tine basa. Ndokubva vandipa cup yainge iine mvura, vakabva vanditi mwaya. Ndokubva ndatanga kumwaya musaluni. Muone zvakaita macustomers musi iwoyo. It was one customer after the other. Uku maorder vanenge vachingoprocessa maorders. Vanhu nyangwe vari kuZimbabwe vanosarudza kutenga mawigi kwavari amai ava. Apa kuchechi zvekare vanosupply mawigs. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, pakaipa. Maybe vanzvadzi nemiwo muri kutoshandisirwawo mushonga uye zvekare mava kutoshandiswa pakurombwa hwavo madam boss venyu ivavo. So you need to be very careful. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndakatengerawo mwana wasisi vangu suit. He is supposed to be in Form 4 this year. Mwana yeye ari very intelligent. Saka ndakangoda kungova kaurisa sisi
because pamuromo pavo hapabvi shoko rekuti mwana wangu is very intelligent. Vanonyanyisa kumupembedza vobva vaita sekunge vedu vana havana kana chavanoziva. Worst of all ndinewo mwana wangu uyo akanyorawo O level yake last year but 1 ndokubva afoira. Saka ndakabva ndachizotenga hangu sutu ndikabva ndaenda nayo kune vamwe sangoma avo vanogarawo mulocation matinogara. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichingokaurisa sese vangu, vakabva vati haisi problem, and izvozvo ndo zvavanogona manje. Hanzi kunyange kubira munhu pfungwa vanotozvigona, vachitoti vamwe avo vamunotongoona vachiita zvehunyaupe, vamwe vacho ivavo hanzi vanenge vakatotorerwa pfungwa dzavo ende vatori nevanhu vakawanda vanouya kwavari ende vanenge vachitovabatsira vanhu ivavo. So mukomana acho ndo zvandakaita, vakanditi ndinge ndichitenga sutu, ndokubva ndatenga sutu then ndikaenda nayo, vakabva vaigadzira sutu iyi, ndikabva ndachizoenda nayo kumusha pana December apa. Ndakabva achizouya ndokubva ndazomupa sutu iya. So kungopfeka kwaakaita sutu iyoyo ndokutobvutirwa kwaakaitwa pfungwa dzake. Kana mukaposta nyaya yangu mukomana acho ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakapiwa chimwe chimuti icho chandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichigara ndakachiisa muhomwe kuti ndige ndichikwanisa kuzohwina loto. So pandakazohwina mari apa, sekuru ava vainge vakandivimbisa kuti unokwanisa kuzohwina mari inosvika kana kuma 3000 US, but mushonga wacho wakabva wachizochinja kuita nyoka. Chiri kundinetsa mukomana acho ndechekuti sekuru ava vava kuti vari kuda mari yavo, yet handina kana kumbogara ndakahwina mari yakawanda seyavari kutaura. Chandinongorangarira ndechekuti musi uyo wavakandipa chimuti chacho ichocho chavakati unongogara wakachiisa muhomwe, vakanditi mari iyi yauchahwina ichange ichizokwana iyo kuita 3000 US. Ndikafara chaizvo. Vakanditi une hope idzo dzauchazorota. Ndakazoti ndakarara zvechokwadi, ndakabva ndarota ndichitohwina 3000 US ndiri kuhope. Mangwana acho makuseni ndakabva ndachizovaudza kuti ndidzo hope idzo dzandainge ndarota. Vakabva vati very soon uchahwina mari iyoyo. Asi chinondinetsa ndechekuti ndakazoti ndava kutamba loto yacho ndokubva ndachizongobata only 300 US mukomanashe. Saka nawo vari kuti ivo vari kuda mari yavo, ende mari yacho yavari kuda yakawanda, hakuna kana kwandinokwanisa kumboiwana. Saka takazoti tanetsana inini navo sekuru ava, vakabva vachizoti kana kuri kunzi ukasangana nemaproblems aunenge wasangana nawo, ziva kuti inini I'm never going to get involved. Iyo nyaya yazondiunzawo pano. Mukomana chisekuru ava vari kuramba kundibatsira, vakasvika pakundibloka, vakabloka mukoma wangu nekuti mukoma ndivo vega vanozviziva kuti izvi ndo zvakaitika. Vamwe vose vehukama havasati vazviziva. Saka handizivewo kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakabvawo mukutaura nevamwe sekuru ava vanobva kunonzi kwachecheche. Saka ivo vakati vanokwanisa kundirombesa. Ndakataura navo kubva kuFacebook kuzosvika paWhatsApp. Saka ndikudawo kubvunza kubva
kumhuri yeZimbabwe kuti naimi nyaya idzo dzinotaurwa pano inyaya dzechokwadi here dzevanhu vanoti ivo vakaromba, uye zvekare n'anga idzo dzepafacebook zvechokwadi dzinorombesa here zvemashuwa-shuwa kana kuti zvinenge zvingoriwo zvenhema. Ininiwo ndaomerwa neupenyu zvekuti ndasvika pakuzviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichiromba kana kunyange zvikanzi ndarombawo kunyange kwegore zvinenge zviri nani. Munozviziva here kuti kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa handisati ndakambobata mari inokwana iyo kuita 10,000 yakaungana panzvimbo imwe chete. Mariwo yandinowana pamwedzi pari zvino ndava kupiwa 3,000 rands pamwedzi. Saka ndafunga kuti kuromba kunenge kuri nani. Kana mukaposta nyaya yangu mukomanash ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.